I think kana makambonzwa zvekunzi kune magay like seems like ndo tisu vanhu vacho. Alright. Yes, tisu vanhu vacho vanorara nevamwe varume yavo. Vatanyatsoita romance. Ndakanyasoita nawo romance baba uzoti ndakasvika patime yekuti ndakavadya sikarudzi yavo chaiyo ndanakidzwa neromance yavakanga vandipa baba ivavo. Munhu wechirume kana tichiita bonde isusu tinoshandisa anasi. Ndo yatinoshandisa. Yes. Kudai vabereki vangu vatove nemari. I think dai ndakatonochinjwa ndatoo munhu wechikadzi kutaura kwandiri kuita kuno. Ndiri even muroad mucommunity nichifamba nogona kuona mukomana akanaka. Kuti ndotochiva kuti mukomana akanaka. Ndopandonzwa kutoti mafeelings angu akuita sei? Akutomhanya. Ndotonzwa nhengo yangu ichitoita sei? Ichimira. Asi inomirira munhu wechirume. Asi ndakanzwa ndaona musikana akanaka sei? Ndingatoperere mungokomi ndoti musikana akanaka uyu. Kubva ndichingokura ndaningori munhu aifarira hembe dzevasikana, zvidhori, ndaitamba mahombwe. Ndaidotonzi amai kutonzi baba kumahombwe afaiti aitobaka kune vamwe vana vemuraini. Nandiri munhu aifarira zvinhu zvechikadzi. Zosvikawo vabereki vatozosvika pakuti ngatimbofambei nemwana wedu. Chii kuita sei? Chiri kuitika. Takambofamba kun'anga, kumasowe, takafamba kwese. Asi hapana kana change yakachinja. Kuchipatara zvese takambozama mapiritsi. Asi zvakaramba kusvika nanhasi ndozvandichingori. Shuwa ma-DNA test takaenda akanobuda kuti aiwa tiri ropa rimwe chete. Ndatasva majinzi angu. Ndainzi mabhonzo angu ndeechikadzi 1. 2 majinzi angu akawandira kumunhu wechikadzi. That time yandikaroorwa kuti ndakazopinda marriage navo. Ndasati ndakuziva kuti nyika inoita sei? Inonakidza. Kubviswa mhandara kumagay, it seems like kuti ukarara nemurume it's first time. I think une tsinga dzaunenge unadzo dzinotodambuka tsinga dzadambuka unotobleeda but haubude ropa rakawandisa. Zvekutoisa ina zvitori mandiri zvekuisa. Nhengo yangu haisati yatomboshanda ichiri virgin.